Moana. Yes. Michelle Amoli. Kwete Moana. Not Moana. I don't know the terrible ones Moana. The Zaudi Michelle Amoli. The Zitara Tagam Pisces. Nina Melaki. Okay. Tripa no pa doves. Right. Tawayakuzo. Wana kuti mutumbi uchataburwa sei urongo kamira sei vanhu vada kuziya right urongwa sevanhu vaita zvinhu vasingazive ndisaka urongo huri kuita nenge huri kunetsa zvikudai zvikudai nekuti havazivi vanhu vangu vari ku South Africa ka makore esaya vaigara ku South Africa anani mai vacho mai vemunhu vakaenda ku South Africa vanditiza wakanugare nemu murume wakabva nemu murume wakanugare nemu murume nazi injirira mwana wangu ndifunga kana mafotos maona ikurira kwandakaita munhu nasi uno ndakunzini munozvizasiri ndibaba acho kuva izondipirei ko mwana uya mbuya musi wakafa ambuya dongo vachiti aiwa ipai baba mwana wavo vanomuda zvakanyanyisa ndikapiwa ndikaenda naye ndakapiwa mai vasipo ndikapuwa mene nanzi nana titi ndikapuwa mwana wangu asina kana chandakatora kana kubvunza kana nepi kana chi ndaizati amai acho havapo angakwanisa kurongedza hembe dzamishi nekuti hambudzi dzisati dziri pai nekuti vanga vasingagari pasi vaigara kuodhai firidzi vanga vakugara naagudza ikuodhai firidzi vagudza chii vagudza ndiye vanga vakuti murume wavo anzi kuno kunogadza chi mapfiwa kunonzi kunoita sei Wara mune umbo were kuti mimi ndimaka rera mwana mwana akakura ari moko menyu wangu mungatiragidzira ini ndine mufananidzo yese uyu ndo musi wandakapuwa mugona musi wandakapuwa mwana chichenda naye kumba chizi unoita sei unochengeta mwana wemai havapo panapa okay aimanga mapichera I'm on my pictures there. Hey, I do be why you do put a Ramakwagi vessel when they eat an eye mission. Second Guna Makazi, sir. Pinda Wagyu Kuruque, say, Jeannie, Maya, Maya, give a Gatoran, as it Vaka Perigita, Mana, which call. What are the Staratia Gutanga? Staratia Gutanga, great one. Up to 4-4. I got to tell raises and drop a flow. Watakurishi tunahonuchimera kwa ifridzi asikana wasina mbubira varera munhu hurumende ningechungu nditira utsini ningechito ndiregerera kuti asaka machawa ana basi saka pano pa doves tamirirei chitunha chiri kubuda here chitunha chibudi kana wasina kuwirirana zvandiri kuda inini inini hanzida kuti mwana wangu aende kunoitirwa zvechi hure kwa ifridzi chitunha chikubuda mangwana na two zvokatienda nemunhu kuti Right. Okay, and bam dick. Okay. And then is that? Muyambi. Okay. Saka mutarat maskat ano tiripano pa doves. Pade makakata anwa nemi, nads my venye, kana kuti mukuti kudi. Yes. Matanga ngwe makakat wana. Ah, kufama kufini. Orej, mukoma. Jista firo. Anambu brandi moresa. Muswaga vok South Africa. Muswanda gena mbokosa vok South Africa. Nakatuenda kumba. Isuja makazuka rinu ku South Africa. Mona. Ko munogwe kudzoka ku South Africa. Mutedze ndiudze nyiti mako kana kungotifunira kuti baba munhu weiti mbotero nyaya iri kuitwa ni mwana. Ane makanteura kuti mwana anozvitsvagira zvaanoda. Plus anga pfeke be oversize. Tsanangure mati vakati kudi mai vakandidaira vachiti mwana anozvitsvagira zvaanoda zvipi
zvevarumeka murume waanoda ambo musamumanikidze kupfeka oversize. Oversize yataura. Oversize ndeipo. Ane murume wakanga akamurura. Waigara naye ku bullet of group. Ndokunga kune mbaya dzine murume wake. Hainzana. Ah, tingataura. Waraitsoke. Alizo kutaura mastadi. Mukwasho ndakagara ndikumbira kuti izvi ndataure sarana. Ehe. Rangu saka ndonga titani chimunye basa rake. Mhm. Akatiza mwana. Akatiza murume achienda kumba. Atororwa. Mtizo wakaita murume ka ndakatoti mudharazo murova. Kumunara. Ko mwana wako musikana akauya nemurume achikuintroducea kuti dedhi uyu ndiwo murume wandakugara naye ndingapikise rei andongoti maita basa mama totoumbira mukwasha ngoti makadii makadii handiti vakanditakura vakanondiradza kwavaigara ndikatoti aiwa mwana wangu pamwe apedza chichemo chandaishuwira kuti mwana wangu achi aroorwewo zvakanaka kwete aiti zvai izvozvizvi. Nishago ya mumba mangu last day ndikapfugama ndakapfugamira mwana wandakabereka inini ndichimubata makupo kudai kuti nisikana uri mwana wangu iwewe dzoka kumba siyana nemhepo izi asi haanambobvira adzoka ndatozomuona nhasi izvozvi apa pakutongotaura kuti iye ana jiniasi iye angana nhingi anga kutoda kuroorwa kusouth africa iye anga aisa rinyi baba vacho vasingazivi zvaitwa namai utsinyi wakaita sei uyu vanodautora mwana wavasina mborera ka vakumuita wavo nokuti akunyengwa nevanhu vane mari saka vobva vandivharirira ini kuti ndisaziye anmona saka zvese ka izvi vari kutema chema dziri kuuya nevanhu dziyadziya vari kupfuura vamwe makamboona baba vasingapiwe respect pamari yemwana wavo saka ndisi baba ngavachengete kana achigona kuchengeta misi ngavavike misaka pano padhavhu tiripo ndonyaya yanetsi.